Ona masatani sana baba. Fama mshukuru nishipatara. Naona masatani sana baba. Fama mumukwa kwa nyika hino. Naona enda mshukuru. Naona enda mshipatara. Naona enda banani baka uwanda kana tubakaungana. Nyika muno. Nilikuona patita mashura. Kufaka wanu bakaona pangwayi waje. Nafuza baba okudenda. Sai wanu bakawanda. Jaga mwa masatanisti wasumuka munyika ino nesimba ndiwo rukita kuti vanhu vasatye kuzviuraya ndiwo rukita kuti vanhu vasatye kuurayana naona mweya iwowo wasumuka nesimba uchaita kuti varume nevarume vapinde mubhedhuru rimwe netete uchaita kuti mukadzi nemukadzi vapinde mubhedhuru rimwe tete naona nyika ino kwatiri kuenda varume naona murume nemurume vapinda imwe chinyimba imwe chete murume nemurume vatobvisirana pfuma zviri pamurawo naona mukadzi nemukadzi vabvisirana pfuma zviri pamurawo ndiri kutaura zvadaona munyika muno nyika ino inenge yadyiwa nemasatanisti nyika ino inenge yadyiwa nemasatanisti akati ndaona varume vane mataya matema vaine mashuti matema naona wabuda nemunyika ya South Africa. Amen. Naona wapinda munyika ino. Amen. Ndikaona nyika ino yafutirwa nemweya wasatanisi. Amen. Ndikaona murume nemurume varoorana munyika ino. Naona mukadzi nemukadzi varoorana munyika ipi ino. Kana nyika ino yadaro yadyiwa nesatanisi. Kana vari kutoka vanozokutoka nokutepa. Vakatendera mura uyo vaputa mura uyo baba kati vakuru vanezvigaro vakatendera mura uyo iporo kutoita ndiri kushandisingake kana kudedera nyika ino kuzvichengeta kuzvichengeta